Muhammed kwa dawo kwa sababu nini? Kwa sababu wangu ndiwa wanamshambisa. Saka mukamboenda mukakuti muyananiswi. Asipata kanzi tiende kune mkuru wemasapo. Sama ngona ili way yakanaka kuti muenda ukachangamira kuti musvike ukachangamira tokuchikire mari yenyu chete zveshe. Ndakaona zvakabvira nekuti ndaraunda ndakataura naye akasike kutanga achitengesa pana. Ndakamupa mari, ndakamuudza kuti mudhara zvauda kutengesa pana kuzviandisira mari. Munzwa chunyi. Ndakupa mukana wamasisa asata kutaura nini? Asata kupa mika kupike miko. Ndangoda kuti ndikuonese kuti pane dzimwe nyaya dzamunoda kuti dzitaure kudanga changamira madziva. Dzofanira kudzienda kuvillage level. Dzenda pa ward assembly. Dzotaura kuti toziteera nemaminitsi adzere dzese. Zozosvika panapo. But mangona iyi ruti yakanaka kuti tishandise kuti ndinenge ndachite panhongonya pechini. Tosvika tochitaura tiri baba. Kanda kuzoivhaliwa ini panapa ndichitarisa nyaya yacho ndinoona kuti nyaya haina musoro kai. Ndinokoshesa masabhuku angu inu ndinokumadziva. Ndinofanira kuchitaura nyaya iyi. Statement riri kunyorwa apapo ndikutaura kuti uya utaure kupinda kwakaita mudimbu chemested yangu. Zvakuda kutaura zvokuti kutengesera ngozodisi hazvizi pa statement handisina kanyora statement. Akanyora statement yake. Ndakangobhadhara mari yangu yesamoni ndikaenda mumba. Ndikasara secretary zokuza kuenda statement sati mamasisa sati atengota nyaya. Takanzi uyo usanangire kupinda kwakaita muchidimbu chemested yangu. So ini ndakangobhadhara mari chete handina kunyoresa statement. Kana uchienda kunoisa nyaya yako chumi kune munyori unofanira kutaura zviito zvako ndozvinoiswa pachi. Saka isekta anopengewa. Ngavataure kuti ndakataura izvo zviri. Hana kutaura. Saka sekta statement yokarona kuti harisiri. Pandakabhadhara mari yangu ndakapa mari chi statement rako. Pakazonyorwa samon ndakandisipo ndakambonzwa kuti neva akuenda kunosevwa samon. saka iwe nyaya yako ndei taura kuna sekta. Nyaya yangu iyi handinayo naneva muchambisi. Ndekuti akatengesera stage. Antengesera stage yangu akaidambura kuitengesa futi. Ndonyaya handina neva. Saka ndakakata kuenda kumasamon. Statement rake titaure nyaya yake page panapa. Nyaya yangu handinayo naneva. Kuti uzoziva futi. Mazviri. Usade kutadza kungwara kwako panapa. Hapana kungwara kwakutaura. Masesa zvese panapa aita patience. Moyo murefu kudzikukuya neva. Wati wandiwechangamire keve. Watogona zvichekwa. Ndoti wachangamire apa munhu kuti una mari. Kuti ubhadhara. Ndati ndichitsvaga munhu ane mari akatovhara shopu yake. Pane mari yako akatovhara shopu iyo. Kana pasina mari handisi kuitora. Ndinotsvaga mari. Mure ndinotsvaga mari. Ndikupeje kuyananise. Ndasikada kutaura zvakawanda zvimauzokupanisa kutaura zvakawanda. Chunya wazobhadhara muwake rizo. Ngabhadhare kana achikwanisa kubhadhara ngozi nyaya yake shaisha hazvichizwisisa. Paari kufungidzira kuti bado ini ndangu pamusoro changu. Uyu mudhara handikwanisi kumubhadharira wani. Ndakakupa mari yawaida in 2 days. Nasovaita akabva $60 sovaita zvafamba ndiangasabu. Akanyora chipepa chakadinda. Saka kuti kubhadhare mari yadare hazviiti. Iwewe kana usingade kurifanda mari yangu taura pamberi pedare then inini ndoita zvandofungawo nepfungwa dzangu kozi mari ndeyangu. Nyaya yekutengesera nadhaka kwamadziva. Inotore chidhindi. Nyaya yekutengesera nadhaka kwamadziva. uyu matauriro ari kuita handitika dai kuri kunzi ndakaenda kana kusembo gomo uko pakati pesango ndokutengesera neuyu munda wangu paukapuwa pokugara natete wangu maoni kwamabhokutwesha kwachifire bhuku makapuwa pokugara wakabhadhara mari natete guru wakabhadhara mari hamene zvawakataura nguva idzi ndatu mukabhadhara mari here panguva idzodzi hazvizvo mutemo wenyika yezimbabwe unoti ndakanotengeswa saka mvike tichinzwa zvichinzi ndati ndakanotengeswa here kana uno paurikuda kudimbura uchipowo mumwe munhu kuti agare munotaurirana saka kutaurirana kwacho ndofunga ndokwakaitika
saka mukataura kusvika mumatekesera magumhaisira manyorera zvinyorwa pasi ndogaramba mutini neoretishamari unoona iwo kana uchida kugaramba unoitawo zvakati kuitirawo tingochinja namazita zvakanaka right postmodern next jenja umwana hana mari atsvage mari adiswa 8 January chamwana taakuchiti manje mimi kana yese yamapirwe kubvira pamakapirwa mukana yese muchitadza kuuya taakuchikukumbire kuti muchizadzisa panguva yekutaurwa makakoniwa pano matano kana rokutorwa asesa mupe mukana uyu mupe mukana nyaya yake kutaura nezvepanapa handiri kuona wasikanawo yozvivhitivhitika inyika ida kutaura nezva dhaga ndori kaita kuti vana mukoma vangu ini vaine unosvika kumozambiki uko vakatadza kudzoka ndivadzii but izvo zvinoita kuinjora mushure mekunge vakomana nevanasikana vakaenda unofira dhaga irori ivo mwana mukana zvako utombotengesa saka ndira kuti ndikupe nguva ini ndokuperekedza kujeri chamari handiri kunyepera ndokuperekedza kujeri inyaya yedhaga irori wozi world yese katotarisa izvo zvichitira nyaya yedhaga ndokuregerera kochitira matiri yako ndandikuregerera izvo chamari wozi kune madzikoma vana mbuya nanasekuru vakafa vakafira nyaya yedhaga irora kutengesa nazo wototobhadhira ko 1000 yako ndikubhadhira 1000 ndikuda kutengesa dhaga pamadziyo pako wakakubhadhirisa mari kuti uwane kugara havana kubhadharisa ene utsvaga mari utaure nyaya yako usade kuti aiwa kutsvaga kana inotsvagwa yedare hakusi kuramba kuti simuka kana pane imwe nyaya yotee Sly Media TV, building bridges.